Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the single. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be. Kare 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 k
Mwari muzita ra Jesu Kristu. Tinoda kutenda Mwari neupenyu hwari kutipa. Zvikuru sei takatarisa mukati memazuva ano akaipa. Apo nyika isazive kuti zvichazovei. Asi tinofara nekutenda kuti Kristu kudenga une zano nevana vake. Iye unozikanwa une mbiri yekuchengeta vake. Achigere kumbosiya vanotenda mukati mezita rake. Panguva ino naurirano duku ya tinayo ine musoro wenyaya unoti the train called life, chitima chinonzi upenyu. Mumazuva ano atikatarisa nechirwere chiri kuvhundutsa nekutyisa nyika, ndakava nenguva yekufunga nekufungisisa nekurangarira kuti zvichazovei uye nyika ino yakanangepi. Ndakava nemukana mumazuva iwaya yekuatenda ndufumbiri dzakaita kuti ndive nenguva yekufungisisa pamusoro peupenyu nechinhu chinonzi upenyu. Ndakavhura mukati meshoko raMwari kuti ndivone nekunzwisisa kuti upenyu hunorevei uye kuti upenyu hunobvepi. Shoko rakandibuditsira pachena kuti upenyu hunobva kuna Mwari uye upenyu hunotangwa naMwari. Mapsarema chapter 71 verse 6 yototi David achitaura, thou art you who took me out of my mother's womb. Ndimi makandibuditsa muchizvaro chamai vangu. Tikawisisa kuti chinonzi upenyu chinobva kuna Mwari. Ndakati ndichitarira mukati meshoko raMwari ndikaenda mukati mebhuku razvakazarwa chapter 12 ukaverenga kubvira pa verse 7 8, 9, 10, uchidzira kusvika ka verse ya 12, unohwisisa kuti panyika pano pane hondo iripo. Hondo iyi ndeyekurwirana upenyu uhu watatu hunobva kuna Mwari. Aripowo une nharo pamusoro poupenyu watakapiwa naMwari. Ishuviro yake kuti upenyu hwatinorarama, chitima ichi choupenyu chatinopiwa naMwari, aveo iye muchairi wacho nemufambisi wechitima choupenyu hwavakomana navasikana, vana mai nana baba. Unoshuvira kuti atore chitima ichi achifambisevo. Asi Mwari mupi waupenyu, ishuviro yake kuti atipa upenyu tirarame kuti iye akudzwe, uye kuti upenyu hwatinorarama hupe mbiri kuna Mwari. Saka zvakazarurwa John anotaura oti iye ihondo huru yaanoona yakaitika kudenga Mikaeri kureva Kristu Jesu achirwisana na Diabolos. Diabolos achirwa ari kudivi rake nengirozi zhinji nemhaka yekuti vakakurirwa vanokandirwa pasi pano panyika patigere. Zano raDiabolos achikandirwa pano nderekuti apruve pfungwa kunyika nekuvanhu kuti Mwari wakaipa, Mwari wakashata, kuti upenyu hunoraramiwa navanhu upruve pfungwa yekuti mutemo wakashata, mutemo hauchengeteki, mutemo waMwari hauna kururama, naMwari wakaipa. Asi rangariri zano raMwari kubvira pakutanga nenguva yose
nemazuva ose zvazviri mukati mezuva ranasi kuti upenyu hwaakatipa tipe mbiri kuna Mwari kuti nyika ione kunaka kwaMwari kuburikidza noupenyu hwatinorarama. Saka diabolos nanhasi haana kuzorora, uripo kutsvaka kuti upenyu hwandakapiwa sechipo naMwari atore steering youpenyu hwangu, ainde padriver seat amhanye noupenyu hwangu. Na ukaona kana munhu asiri mwene wechinhu achichishandisa kazhinji unochishandisa nerafu. Ndiro zano radiabolos kuti kana atora upenyu hwedu aende nahwo ahubonderese, kana ahubonderesa ohusiya hwaparara husina maturo, iye ofara kuti zvabuda pachena sezvaanoshuvira kuti ndo zvinoita upenyu izvi, ndo zviri Mwari, ndo kushata kwaMwari. Asi Mwari une shuviro yokuti upenyu hwedu hupe mbiri kuna Mwari. Ndikati ndichitarira mukati veaimbi, pane muimbi unoimba rwiyo rwandinofarira oti life is like a mountain railroad, zvikanzi upenyu hwakafanana nechitima chinofamba. Kukai chinosumuka asi chitima chinopfuura nomakasiyana siyana. Unoenderera mberi muimbi oti chitima ichi chinosvika, chinoita zvakanaka zvisinei nokuti chinodarika nepakadii. Kana Kristu ariye mutyairi wechitima, chitima chinonzi upenyu, unoti chinopfuura nepakaoma, chinopfuura nomumatunnels, chinopfuura nepamakwidza, pamwe chinombotendekwa kupfuurawo nomumateru. Asi kana mutekenyi wedu muponesi Jesu Kristu aripo mutekenyi, uchachitekenya kusvika chasvika kwachinofanira kuti chisvike. Ndinofara nokuti mukati meshoko raMwari varimo vakomana vakati vasvika nechitima choupenyu mukati mazuva oujaya noumhandara. Vakapuruvha kunyika kuti majaya nemhandara vanogona kururama, vanogona kuteerera Mwari kunyangwe nyika ichiita seinopidiguka. Vanogona kupuruvha point kuna diabolos kuti mujaya nesimba redu tinoripedzera kuna Kristu Jesu. Ndanga ndichiverenga David panapa ototaura obvunza oti ko jaya ringa ruramisa sei konzira yaro. Mapisarima 119 verse ya 9, how shall a young man cleanse his way, zvikanzi anozvigona kuti nzira irurame kana akateerera shoko raMwari. Teerai munzwe vana vaMwari, zvinogoneka mukati memajaya nemukati memhandara dzanhasi. Vazhinji vachiramba Kristu pachena, vachimhanya nenyika nokutapira kwayo. Kukai zhira yejaya inogona, it's possible kuti ive jaya rakarurama. Munawo majaya mukati medzimba dzenyu, mamwe ndiwo anetsa akuchemedzai, hamuna zororo nepiro inonyorova pamunorara mukati mousiku. Mukapepuka munoshaya hope nokuda kwemhandara dzoita zvose zvose dzaiinda nenyika, dzaiinda nadiabolos. Heinoitariro yatinowana mukati meshoko raMwari. David unoti kune shoko raMwari rine simba rokuchengeta jaya. Mai vasiko riri kukoleji kusina baba, riri mhiri kwenyika kusina meso amufundisi wake, kusina meso emaelder ok church, kusina meso ekereke yakamutarira. Kwai shoko raMwari rinogona kuchengeta jaya. Vazhinji vanotenda kuti hakusina vakomana vakarurama, bhati variko vanogona kana vateerera Mwari kuva nharo dzamuponesi Jesu Kristu, sezvanga zviri Dhanieri, sezvanga zviri Josefa. Nhasi vana Josefa nana Esta vezuva ranhasi variko vanogona kufambisa chitima choupenyu kuti chirumbidze Mwari mukati mokururama kwose. Job chapter 29 verse 4 unotobuditsa pachena akati mumazuva euyuthi hwangu ndo andakaziva secret yokunaka kwaMwari nesecret yekuziva kupinda mukati metabernacle yaMwari. Muparidzi Solomoni unoti yeudzira vakomana navasikana
kuti mumazuva esimba redu tinofanira kurangarira mponesi wedu. Simba ngariende kuna mponesi Jesu Kristu. Simba ngarishandiswe mukati mebasa raMwari. Sapa Mwari mafufu o upenyu hwako. Usapa Mwari mutuvi wa upenyu hwako. Pana vazhinji nasi vozoti vapera vasakadzwa nenyika vasisagoni kana chiro kuda vazodzoswa samanase nehuku mumino vazodzoswa kuna Mwari nohugwere vasisagoni kana nechiro votatarika ndopo vauya kuna muponesi. Muponesi unogashira zvazvakadiwo kuti uchine simba neuromba hwousimi hwesimba rako. Uende kuna muponesi usevenzere muponesi uchine simba rako. The train also stops. It also has stations. Apo chitima chinopinda mumazuva omandara nokuchaya. Chitesho chokutanga chinomira pazuva rokurohora. Ngwarira chitesho ichi. Chichamira chitima choupenyu hwako. Chichimirira kuti mumwe munhu unokosha apinde muchitima choupenyu hwako. Ndiye munhu achava mudzimai wako. Ndiye munhu achava murume wako wauchachengetana naye nokugara naye. Diabolos ipapa unorevesa ende unoshanda nesimba rake rose. Achiziva kuti pachiteshi ichi pakakwira munhu asiye mukati mechitima choupenyu hwako nekuponeswa kucharemba. Variko vazhinji vakakomana vaida muponesi saMwari. Asino kuti pachiteshi, chiteshi chemarriage, nechiteshi chelife partner, havana kuchenjera. Ndokubva vatendera, ndokubva muchitima mapindwa, neusiye. Haungatendi kuti ndiye mukomana waida Kristu. Haungatendi kuti ndiye musikana, waiva musikana wemunamato. Nokuti pachiteshi, pakapinda munhu asiye mukati mechitima choupenyu. Bhaibhiri rangu rotaura Proverbs chapter 19 verse 4 muchenjeri wotaura oti pfuma nenhaka izvi zvinobva kuvabereki. Asi mudzimai wakanaka nditenderei nditino murume wakanaka uyu unobva kuna Mwari. Pane vakangwara vakomana vanojingirisa mabhizinesi achifamba. Pane vakomana vanoziva kumanyisa mabhizinesi profiti dzichibuda. Kuna vasikana vakachenjera vanogeza vanopoda. Kuna vasikana vana madhigiri. Bhaibhiri roti vakomana kana tosvika pakutsvaka life partner apa panoda muponesi. Zvokubhizinesi munogona, pfuma nenhaka munogadzira, navabereki vanokupai. Asi mudzimai nomurume wakanaka, ichi chipo chinobva kuna Mwari. Zvazvichida kurevesa kutsvaka Mwari. Zvikanzi pano naZvirevo chapter 31 verse 30, runako, charm and beauty are deceitful. Izvi zvine ngozi. Tiri kuti here usatsvaka wakanaka neakakunakira. Zvinokosha kukaya asi usaperera ipapo. Hausi kuperera parunako gokunze. Kukaihwohwo hunopera, ihwohwo hunonyengera. Chinokosha nezviri mukati memwoyo womunhu nesungano yake naMwari nokuzivana kwake naMwari. Ndakanga ndichitarira mai vanonzi Rebecca. Shoko raMwari rinotibudisira pachena. Kukai mwanakomana wavo unonzi Isau pachiteshi choujaya hwake watendera kutora asiye usingazivi Mwari, wanga asingazivi kunamata Mwari. Kukai mudzimai uyu wakava dambudziko kuna Rebecca, wakava somunzwa unobata. Tererai munzwa wakomana asikana, kana mukasachenjera mukati pachiteshi choupenyu ichi muchakonzera dambudziko kuna Rebecca. Muchakonzera dambudziko mumhuri yose. Muchakakata zvicharemera mhuri. Kana ukasabetsegwa naMwari, kuita hondo panongouya murume wako mukati memhuri,
kuita hondo paunongorora nokurogwa panongo uya mukati memhuri noupenyu vapanoita bongososo regai ndichitima choupenyu pachinofamba pane izvi zvaunofanira kuchenjerera chenjerera ukama ne nekugara kwakanaka nehama neshamwari nevakakutenderedza kumabasa nevaunosangana navo relations matter in the train of life. Kristu unototi Matthew chapter 5 verse 24 muchiverenga muchienda mberi kuti kana uchienda kukereke kunonamata worangarira kuti pane ukama husina kuita zvakanaka kwai chimbosiya chipo chako udzokere unogadzirisa ukama hwakanaka zvino kana ukama hwarurama chinamato nomupiro nokunamata kwako zvino zvochigashirika pamberi pangu. Relations matter to Jesus Christ. Terei munzwe vana vamwari, ndochinamato chazvokwadi ichi. Kana wa mukristu wazvokwadi tichaona kuti ugere seiko nana baba mukuru nana baba munini ndochinoratidza kuti wa mukristu wazvokwadi. Kristu haizi bachi rakanaka rokuchechi. Chikristu haizi yunifomu yakanaka bedzi. Chikristu hakusi kuimbira kwakanaka bedzi. Hakusi kuparidza bedzi kwakanaka sezvatingaita. Ndapedza kuparidza sezvandinoita. Jesu unoti wapedza kuparidza. Ndoda kuona kuti unogara seiko navana vamai vako. Unoukama here hwakanaka navabereki vako. Unoukama here hwakanaka nehama neshamwari. Relations matter mukati moupenyu kwako. Pakati peukama pane ukama hwatinofungidzira kuti hunopfuuravo nokukosha ukama hwako navabereki vako. Mwari votobuda pachena vachitaura Exodus chapter 20. Honor your father and your mother, kudza baba vako namai vako kuti mazuva awedzegwe mukati moupenyu kuno. Teerera unzwe mwana wamai, this relationship in particular is important. Mwari vanobuda pachena voti ukama hwako navabereki vako hunokosha, kudza mai vako nababa vako kuti mazuva awedzegwe panyika ino yaunopiwa naMwari. Kune vakagurigwa upenyu naMwari nemhaka yekuti havana kukudza vabereki vavo. Kana mubereki asina mufaro newe, kana akakutsamwira, hazvinei mubereki uyu haasati akuziva Mwari, hazvinei haasati akuziva kunamata Mwari wokudenga, but unoda kukudzwa nenzira yakafanira. Kana iwe waakuziva Mwari iye asatoziva, unotaugwa naye zvakanaka, achipuwa nzvimbo yake sombereki. Ndiko kuti Mwari vafare newe. Hakuna munamato womufundisi ungagona kutsunugura chituko chiripo kubva kuna Mwari. Hakuna mutsanyo ungagona kutsunugura chituko chinobva kuna Mwari kana munhu asingakudzi mai vake nababa vake. Hazvigoneki izvozvo. Saka ndati ukama hunokosha. Zvikuru sei ukama nevabereki vako. Pauro ototaura oti kana zvichigona ivaine rugare nevanhu vose. Waireva kuti ivaine marelations akanaka. Edzai napose pamunogona kuti ukama nemarelations navanhu hunge hwakanaka. Saka kana tofunga nyaya yavabereki, ngatidzikamei tigare pasi. Hazvinei ndadzidza ndinofanira kudzikama kana ndofunga zvoukama gwangu navabereki vangu. Pauro achitaura kuna Timotiyo, Timothy wokutanga chapter 5 verse ya 8, unototiye iwo muukama nokugarisana kwakanakako. Kana munhu achiratidza kuti mukristu wazvokwadi, unovonekwa nezvaanoita kunovoukama hwake. Kwai kana asingachengeti hama dzake, asingachengeti veimba yokwake, asingachengeti mhuri yokwake, kukaiwa kashata
kudarika mhetheni is worse than a heathen. Jeremiah chapter 50 verse 20 nanchiveringa says, and slandered thy brother. This I watched, ndakatarira ndikazviona, ndichakurongedzera zvose pamberi pako. Relations matter. Taura mwana wamai vako, kureva mwana wamai vako, kureva vatete vako, kureva bamunini vako, kureva vamwene kuti nawo, kureva muroora kumpedza. Kai wakaita izvo asi ndichakurongedzera. Muchitima choupenyu pachinoenderera mberi, muchaone shamwari dzichapinda muchitima choupenyu kwako. Shamwari dzinokosha muchitima choupenyu. Vakakomborerwa vachatsvaga shamwari yakafanana naJonathan. David otaura achiti, ndine shamwari yangu inonzi Jonathan. Jonathan waida David, David waida Jonathan. Vaiva noukama hwesungano yezvokwadi. Tsvagawo shamwari dzinokuda sezvauri, kwete dzinokudira zvakakutenderedza nezvauinazvo. Tsvaga shamwari ichakubetsera kutsvaga Jesu Kristu. Pauro otaura oti, musanyengerwa. Idzo shamwari idzi dzakashata dzinobvisa unhu hwakanaka. But watch out for friends dzichauya mukati moupenyu kwako. Zvakanaka zvawakarongegwa naMwari zvimwe zvichatadza kuonekwa neshamwari dzabvisa zvinhu zvakanaka mukati moupenyu kwako. Kana Mwari vakatendera pane zvimwe zviteshi, vana vanotenderwa kupindawo mukati moupenyu kwedu. Kana Mwari achiti pazvipo zvevamwana, anoti iye, ndinokupa chipo chemwana ichi, ndinokupa vana ava sezvipo kana atendera sezvandinoreva. Chipo ichi ndoda kuti uchichengete ugochipresenda kwandiri sechipo chakafanana nendo. Ndiwo mutoro watinopiwa naKristu paanotipa zvipo zvevana mukati mechitima choupenyu. Unoti, ndinokupa vana, ndinokupa vasikana, ndinokupa vakomanava, ndinokupa mukomana uyu, mudzidzise afanane neni. Kutaura kwake ngakufanane neni, mapfekero ake, maitiro ake nemararamiro ake anofanira kuva neni. Muchitima choupenyu some will drop out. Uchafirwa hama inodikanwa. Vadikanwa wedu vamwe vachatenderwa kuzorora nekurara. Tichashaikigwa nevana vatinodisisa. Tichashaikigwa nevarume vatinodisisa. Tichashaikirwa nemadzimai atakagara nawo zvakanaka. Tichashaikirwa nanambuya nana sekuru. Zvinowanikwa muchitima choupenyu. Asi tine tariro yokuti kana takafamba navo zvakanaka muchitima choupenyu, pavangaburuka vachizorora nekuda kwerufu, kana vakagashira Kristu samponeswa, pane zuva guru ratakatarira apo vanorara vari muna Kristu Jesu vachamuka, tichasangana navo. Ndine shoko retariro kune vanosidikanwa vanoti ivo takarasikigwa nehama dzakaburuka muchitima choupenyu dzikazorora. Kana vakarara muna Kristu tine tariro nokuti tichavaonazve, nokuti pane zuva apo vari mumagwiro vachanzwa izwi rake, vachabuda vakaita zvakanaka kuupenyu hunogara nokusingaperi. Chitima choupenyu chinopfuura nepamakata. Pamwe makata evadikano vanofa sezvandareva, pamwe makata okurambwa nomurume, pamwe makata enhamo nokushayiwa, pamwe makata avana vanomusikanzwa, pamakata ekurambwa nehama neshamwari. Asi muimbi wehwiyo hwandareva unoti chitima choupenyu chinopfuura nomumakata, chinopfuura nomumakwidza, chinopfuurawo nomumateru. Asi kana Ishe ari mutekenyi wechitima ichi, uchafamba nacho, uchachisesedza kusvika kumagumo. Une mbiri Jesu Kristu yekusesedza chitima choupenyu. Tarira vone mukati merenje chitima choupenyu hwana vaIsraeri pagungwa dzvuku.
Chitima choshitapa makwidza. Unovazarurira vanoenda. Mukati merenje. Chikafu chinoshaikwa. Asi ari mutekenye. Unopa chikafu. David Ott. Ndakandiri muduku asitarira indakura. Handina kumboona vanotya Mwari nevana vavo vachishaiwa sokudya. Mutekenyi unochengeta. Iye unofida shiri dzedenga. Mutekenyi woupenyu. Unofida vane chitima choupenyu chaanotungamirira. Wakachengeta Job. Anochengeta kunyange mukati mezuva ranasi. Wakachengeta vana Stephen. Anochengeta kusvika mukati mezuva ranasi. Usavhunduka makata. Chinyararire pane anewe. Usavhundutswa namakata. Kana ariye anotekenya, uchafamba noupenyu. Misodzi ingavapo. Asi gare gare, chitima chasvika kumusha. Iye uchapukuta masodzi. Usanetseka nedima ringauya mukati moupenyu. Gare gare dima richapfuura. Tsungirira. Iye anochengeta. Kunyangwe nepamateru. Regrind it all chinombosvika. Diabolosi ndiyo nzira dzake. Strategy dzake imbiri. Unoda kuti chitima choupenyu. Chishate pamakwidza panorema upenyu. Kana zvikaramba pamakwidza. Unovuya neseri palakishari. Pamadenu. Regrind it vana vamwari. Kana wasvikavo pamadenu. Upenyu. Kusakanganwa Jehovha. Kana wasvikawo pamadenu oupenyu, Kristu ngaarambe ari mutekenyi wechitima chako choupenyu. Naiverenga Deuteronomy anotaura 32 verse 15. Zvikanzi Jeshurini, ndakakunhonga usiri chiro. Ndikakufuridzira, ndikatirarama usina chiro. Ndikakupa zvinokora zvomusarasara usiri chiro. Verse 15 inoti asi Jeshurini uya wakaasiri chiro. Wakazokora akapfura. Akarasha mwari wake. Anga apa madenu. Ngwarira madenu upenyu. Vazhinji vakarasha mwari pamadenu upenyu. Vakudiwa nomurume mukati meimba. Vakarasha mwari wakavachengeta. Vogonawo kudya zviri nani. Vakarasha mwari wakavachengeta. Vogarawo kuri nani. Vakarasha mwari wakavachengeta. Muchitima choupenyu. Pachinosvika pamadenu. Usarasha muponesi wako. Rangarira kwaakakubvisa. Usarasha muponesi. Vamwe pavakangosvika pamadenu. Kana kuchecha havachauyi. Vakabva varamba saJesu. Vakabva varamba nehama. Vakabva varamba navabereki. Haungafungi kuti David. Mumazuva emakwidza upenyu. Ndiye waibvarura shumba namaoko. Asi madenu akati asvika. Ava mambo. Ndiye wakakangamwa. Wanga otora vakadzi vavanhu. Pamadenu apo. Ngwarira kutora vakadzi vavanhu. Pamadenu upenyu mari yawanda. Rugare rwawanda saSolomon. Umambo hwatekeshera saDavid. Mari yawanda muakaundi. Ngwarira zvikuru sei ichi chitema chaDavid ichi. Chinowanzofambirana norugare nokuwanda kwamari. Chokuda madzimai noupombwe. Chitima chinofamba chichapedzisirawo chosvika kwachinofanira kusvika. Job unotaura pachena oti tina mazuva atakatarirwa. Our days are numbered. Pane miganhu yatisingadariki. A good name matters. Zita rakanaka rechitima choupenyu. Ndiyo nhaka yaungasvika nayo nechitima choupenyu apo chinosvika kwachinofanira kunomira. Zita rakanaka rinonyanya kukosha kuna muponesi. Ukatarira pakalenda
pane deti riripo rinokosha nere zuva rokubereka kwako asi pakalenda ipapapo pane rimwe zuva riripo rinokosha ungasariziva asi riripo ndiro zuva apo ichichitima choupenyu chichasvika pakumira chichakosha panguva iyi is the name that you created. Zvirevo 22 verse 1. Yototi pano a good name is rather be chosen than great riches and honor. Ndozvinotaura muchenjeri. Wakaona zvose akazviziva. Oti iye pakupera kwoupenyu. Ararama ona zvose. Unoti chandaona chinokosha. Pachitima choupenyu kwandakapiwa. Handi kuti imbiri ipi yandakaita. Imari yakawanda sei yandakaita. Ndezvipi zvinoshamisa. Oti mukati mazvo mukitika kwazvo. Chinokosha izita rakanaka. A good name is to be chosen. Hands and is to be chosen more than silver and gold. Vanhu vari kutsvaka silver nendarama vedwe. Vanhu vari kutsvaka mari ende vachiwana. Vari kuita zvose kuti vaiwane. Regerai ndikukokei nhasi uno kuti sokutsvaka kwatinoita ndarama nesirivheri ngatitsvake nokugadzira zita rakanaka. I was reading throughout the Old Testament. Go and read the book of Chronicles. Unongo wakuchii uyu mambo uyu wakafamba nomunzira yezvivi zvaJerobhoamu mwana komana waNebhati. Jeroboamu nechitima choupenyu kwake kusiya mbiri yezita rezvakashata. Inhaka ipiko yezita rauchasiyira dzinza rokwako? Zvichanzi chii pamusoro peupenyu hwangu? Hausi kugadzira here zita richaita mbiri yaJerobhoamu mwanakomana waNebhati? Asi Pauro achinyora kuna Timothy unoti pane kutenda kuri mauri Timotiyo kusina kunyengera. Kukai kutenda uku ndinokufarira. Asi kutenda uku wakakupiwa namai vako. Saka mbuya vaTimoti namai vaTimoti vakasiya zita rakanaka. Nanhasi mbiri yezita ravo rechitima choupenyu kwavo rinonyogwa naPauro. Oti vakasiya mbiri yokutenda kwakaonekwa kuri mukati maTimoti. Ameno vabereki vakatarira nevanoteerera kuti mbiri yamasiya muvana venyu ndei? Muranda anonzi Elisha anoti kuna tenzi wake, kana moenda ndinoda double portion yemweya wei. Ende akaupuwa apo Elijah wakatorwa chienda kudenga nechamupupuri. Mubvunzo wandinawo kuvabereki ndewekuti kana vanakomana venyu nevanasikana venyu vakaita munamato waElisha wokuti ndipewo a double portion yemweya nehunhu huri baba vangu, chii chichabuda pamwana yeye? Zvamungori mai, zvamungori baba, a double portion you will receive. It's a principle of life kuti munhu chaanodyara anokohwa. Asi kana okohwa anokohwa zvawanda. Ukadyara mudzimwe tsanga imwe chete yechibage, kana yondokohwa dzine dzawanda tsanga. Saka nhasi kana vabereki vachidyara undururani muvana, vana mai kana muchidyara undururani muvanasikana, tererai muwe. Kana mondokohwa, kana zvondobuda kugeneration yavazukuru, zvinenge zvamultiply. David wakadyara mhodzi muchitima choupenyu kwake choupombwe nekusavimbika. Akatora mudzimai womunhu, but tarira uone paakazozvikohwa kumwanakomana wake. Zvazvapetwa, mwanakomana wake haana kutora mutorwa, asi akatora vana mai vake
David wakatora mzimawe wa paka wanda. Ia anakuzotora wana mai waki paka wanda. Akawatora on the rooftop. Israel yose yakatarira. Mazwa mashoma apura nda kanditarira. Ndikavona picture. Werinda rakanga rakafu kunyuru. Raira tiza kutirinda. Rama kore majinji. Rozofu kunurwa. Saka mkatimaru maira tizwa. Mwine skeleton. Yaira tiza kuti. Yakanga. Yava pokwe makore na makore. Maziso haya. Pasi sina. Ango maburi. Pas skeleton. Ndakazi bunza ni kati. Apo chitima cho upenyu. Cha kundopera. Apa. No patichava tose. Wakatarira skeleton ii. Ndakafunga ni kati. Kanavai wa mai. Pamwe wakanga wakana kazi no shansi. Asa kusisina. Pamwe vai poda zvakanaka. Asi zvokupoda papa sini. Pamwe vai vane mari baba. But papa sisina. Angava mabonzo. Pamwe munhu akamborarama in luxury. Pamwe vai vambiri yepano pasi. Achikudzwa nokuremekedzwa. Asi apa, ndo pano gumira chitima choupenyu. Ndine mbvunzo inokosha. Kana paripo pachaperera chitima choupenyu. Pamapfupaya asina maturo. Kana paripo apa, pachinoperera mbikani. Zvakanaka kufungisisa zvakanaka. Maringe neshino kosha. Pachitima chope. Munu wama pfupaya. Kanaka gadzira zita rakana kana mponisi. Aya mapfupa. Anga jairi yui. Nokuti maari. Mune rekodi wakudenga. Kuti mwene wama pfupa. Wakaradzika upenyu muna Jesu Kristu. Saka mapfupa nenyama zvingarara, zvingaparara, zvingadyiwa, zvingaperedzanywa. Asi kana mapfupa noupenyu kwomunhu uyu zvakarejistwa muzita rakanaka kana chitima choupenyu chakafambiswa nenzira yakanaka. Chikafambiswa nomutekenyi Jesu Kristu akafamba nacho zvakanaka. Aya mapfupa. These bones have power. These bones will resurrect. Mapfupa ya chamukashe. Ava mapfupa macha. Asina kuora. Ava mapfupa macha. Asinga afi. Ava mapfupa macha. Anora rama. Nokusinga peri. Makaite iko baba. Nenguwa ya ndaka kupai. It's not late. Kuti ukoke muchikairi akanaka. Ave muchikairi wechitima cheupenyu wako. May the Lord bless the reading of his word. Baba vedu wokudenga, tuda kutendai nenguva ino ya matipa. Yekuti tifunganye pamusoro pechitima cheupenyu chamakatipa sechipo. Bunzo ya mchati bunza. Tinoishuvira kuzoipindura nemufaro. Motiti wakaite ino muviri. Tigoti takauchengeta sezva munoda. Izita ripira wakagadzira. Tigoti zita rakanaka rinokudza imi Jehovha. Muchiti tivaripiko vana vandakakupa. Nemudzimai nemhuri yandakakupa. Tigoti havanoi vana einoi mhuri yamakandipa. Ndinoidzosa kwamuri. Satendera wakaipa
kuti aende pa driving seat ye upenyu kwedu nokuti anoparadza upenyu anahanya asimi Kristu tora inzvimbo muve muchikaye kudzimara chitima choupenyu chashika kumagumo muzita ra Jesu tanamata nekusingaperi amen. Ponesa, da kangenda fa.